kana tatizvo shut down garai kumba mese, because munhu wamuri kuteerera iyeye ndiye munhu atiri kuda kuti aende. Kana aenda munhu magariro enyu achaimprova, masalaries enyu achaimprova. Saka toda kuti uyu munhu aende. Kuna avo vemashops musabvuma kutyidzirwa. Takazwa kuti vamwe vemusika vainzi tinokutorerai misika iyoyo. Hakuna munhu anokutorerai misika iyi, hakuna munhu ane musika. Musika ndeyeZimbabwe, saka hamutorwi misika yenyu, ndeyenyu misika iyoyo. Saka garai kumba. Chandinokupirisa kuti mugare kumba ndechekuti pakurwisana kuchaitwa zvigananda izvi, zvimwe zvacho zvina mabodyguards ane futi, zvimwe zvacho zvakatsvagirwa mamesinari ane futi, panokwanisa kuita exchange yefuti. Saka munobatwa inonzi crossfire. Saka iti garai kumba mese, tinoda kuchengetedza upenyu hwenyu.